chiona zvakusvitsa kujeri ndakakuudza baba Alice kuti zvauri kuita izvi usafunge ini funga chi vana vako nekuti inini nhasi chai ndinofuma ndabva ndotonororwa nemwe murume asi vana baba Alice vana ava ndofunga tikatotarisana mai vemwana uyu ka pangatobuda zvisingaita vakangosenda message kuti sora ako mukadzi wangu ndafira huri ndafira mai andile sora ako. Kutanga kwesvondo rino nyika yeZimbabwe yakavhundutswa mushure mekunge Thomas Nyamunga auraya mwana ane makore 5 achisiya akuvadza umwe uyo akazonoponyera kuchipatara. Thomas Nyamunga akauraya mwana wemudzimai waaifambidzana naye mushure mekunge vanetsana. Tawana mukana wekutaura nemudzimai waThomas uyo ati zvinoratidza kuti mudzimai aifambidzana nemurume wake akanga akamushandisira mushonga. Nevamwewo vaitaura zvemushonga zvakabuda kuti hongu mishonga inoshandiswa, achiti zvinotsigirwa nekuti murume wake aimbomuka kana pakati peusiku uye murume wake akanga achiramba kurambwa. Atsigira kuti hongu mukadzi uye akanga akuramba murume wake uye murume wake achiramba kuramba. Tinokuchingamidzai pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndoitwa Stella Mumusha. Kana musati maita subscribe, tinokukurudzirai kuti muite subscribe uye muite like nyaya dzatiri kukuigirai. Nhasi uno tine mudzimai waThomas. Mazuva apfuura nyaya yanga ichingotaurika inyaya kupondwa kwakaitwa mwana yekuMufakose. Adini yenyu mama? Tiripo hedu. Tinoona kuti nyaya yakaitika yekuMufakose inyaya inorwadza. Imi mungatitsanangurire kuti imimi makazvinzwa sei, muri kupi kuti ndo zvaita baba vevana venyu? Ini ndandisipo ndakaenda kwamutoko musi Friday kwakudi muchato wanzodzi yavo. Hanzodzi yavo ichaita musi Saturday. Saka ndakatoenda ndobva ndatopa mubva watosiya vati undisire trouser ne-t-shirt pamubhedha ndikuita sei ndikuteera. Saka musi Saturday makuseni vakandifonera zvikanzi ndichaita sei handichauya murungu aramba kubasa. Ndikati alright. Saka Saturday iyoyo takatoita muchato zvakanaka. Sunday iyoyo mubva ndatonzwa ndakaswera ndakarukutika. Toti nyama dzangu toita mino zvadziri kuita. Ndobva ndatodzoka kuno kuHarare. Ndofunga message yavo ndakatozoiona ndakupinda mana murewo. Vakangosenda message kuti sora ako mukadzi wangu ndafira huri ndafira mai andile sora ako ndafa zvangu. Ndo message yavakandisendera. Ndobva ndakazviziva iva. Makanga muri pai matumirwa message kunzi ndafa, hamusati maziva kuti ivo vaitei? Ndakanga nditori mota chibva kumusha. Ndobva ndakatumirwa message. Saka kutumira kwakaita message muningina wavo wanga atofonerwa neshamwari dzake kuti ndozvaita mukoma wako kuno. Masvikira akaita message akasvika zvinzi vauraya vana vangani 2. Ndo masvikira akaita message. Muchibva maudzwa imimi kuti murume wenyu ndo zvaaita? Inini pa message yavo ndakangopinda kuti matanga zvisina basa murume mukuru. Ndo message yakavapindura. Haina kuzombotika message yachoni. Yakangoda ndingira yakangopinda yakadaro havana kuzopindura kubva ipapo. Inguva idzi uye musi upi? Musi weSunday. Kuma message yakapinda kuma 7:20 manheru. Ndobva ndakavhura WhatsApp yangu. Ndichoti ndingandimbovhura ndimboona ma message. Saka ndakatotanga kutsvaga ndichoti ndingandimbona kuti baba Alice vasenda kuti chi. Pandatosvika pane message iyo. Saka ndakangoti sezvino zvagara munhu ndaanda kuziva kuti ariko ndikati vatanga. Pamwe wagara ndozvo vari kugara vachingonezana pamwe hamene zvaitika. Pandangopindura kuti matanga kusakwana murume mukuru ndo zvandakapindura. Kuma 7 tichiona matauriro ari kuita vanhu vari kuti baba Alice vakaponda mwana uyu kuma past 9. Zvichira kuti kuma 7 pamatambira mi message vanga vasati vazviita. Ndofunga zvazviri zvokuti pamwe ndofunga vanga vamirira mai vevana. Vanga vasati vazviita nokuti ini pavakandisendera message vanga vasati vazviita zvinhu izvi. Imi maona message kuma past 7 manheru. Ko message yakazopinda mune muningina wenyu wavo vata baba munini vavo. Yakazopinda kumanguva ivakuudzwa kunzi ndo zvazvaita mukoma wavo. Bamunini handizivi ndanyika. Bamunini akatongofonerwa
Bamunini wafonerwa vakatongonyararawo vakadaro. Havana kutaura. Saka vakatozoti mota dzamene ndopa vakatoudza hanzvadzi yavo ndozvaita sei ndozviri kunzi zvaitika. Kuti ndizoti foni wakafonerwa nguva yake. Handisi kuziva. Zvichireva kuti imimi mumotikari makanga muri vehukama muri kubva kumuchato chiitiko chinofadza mobva matambira mashoko aya makazoziviswa sei nani kuti ndozvaita Thomas? Neshamwari yabamunini. Shamwari yabamunini yafonera babamunini handiti. Saka inini ndakazozwa nemuzukuru mwana watete ndiye anga ari padhuze neni. Ndomwana akazotora foni ndikati ini meseji iyi kandichainzwisisi ndatora foni yangu pandadoti tete ona imeseji yasenda hanzvadzi ndopa zvakatori natete tete wakanyarara. Muzukuru ndiye akatozoti gogo hanzi sekuru wauraya mwana wegirlfriend. Ndikati kwati handazombotaura kubva ipapo ndakaramba ndakanyarara kana kuzofamba kwese kwatata kuti ndangonyarara ndakapererwa. Mune vana vangani? Ndine 4 na Thomas. Vana vakanga vari kupi panguva iyoyi pamatambira shoko rekuti ndozvaita baba vavo? Ndaiva navo. Maiva navo. Vana venyu vakura sei? Alisa ane 15 years, Nicoleta ane 10 years, Natasha ane 8, Faith ane 5. Ndingazoda kutorai kuti tinzwe kuti vana pawakazoshinzwa nekuti zvinhu zvakungotaurika vakazvitambira sei senge uyu muhombe uyu akukwanisa. Muhombe wachoni pandaka infecta ndaumuudza aingonzwa zvifanwa vachiita sei vachitaura ndo zviripo. Saka ini ndakatozoti kuna Lavu mwana watete ndikati chitora vana iye ndiye akatoti gogo kuti muchienda nevana azviite ndipe vana ndinoenda navo kupi kwamuriwa nokuti mimi hamusitosiri munhu. Saka Alice ndakangomutuburusa mabhegi anga ari mumota imomo. Alice buruka haana kubvunzwa kuti chii mama chii chaitika. Aingonzwa vanhu vachiita sei achitaura. Aburuka pasi ndaingoona ichemo ndozvaaingoita chete. Saka paakaburuka ndichibvisa mabhegi ndichibvisa hembe dzavo ndichimupa hembe dzake ndakamukwanisa kuti chimboenda ine nana mai Niko Alice ndikuuya mbangoto alright mama. Saka pesa apa anenge achingofonawo mama zviri sei ndeti vazonzi chii anenge achingofonawo achibvunza. Kuzoona paita vana vane makore ari 15 chikureva kuti mimi murume uyu Thomas mamuziya for more than 15 years. Panoitika chinhu unonzwa mumwe munhu achiti ndine zvandaimboona kana kuti munhu anototi andoshamisika kuti munhu wandinoziva inini dzimwe nguva kutosvika pakurambira kuti angade chinhu chakadaro. Imimi manzwa kuti ndozvaita murume uyu zvakakushamisai here kana kuti makati chinokwanisa kunge chingori chokwadi? Zvakandishamisa. Ndakashamisa ndasingatarisiri zvibabatsira zvasvika pakuuraya munhu sezvo tainetsana hedu nenyaya yegirlfriend asi handambozvitambira kuti angasvika pakutora banga kuuraya munhu. Handambozvifungira izvozvo. Murume wenyu wamaziya for more than 15 years zviri kukubatai sei? Zvakaoma. Ndofunga pese kubva pabatwa apa zvasvinetsa kutambira kuti ndizvozvo. Pandakazovaonawo nezuro ndichionawo vadya vaita sei ndotonzwa zviri nani nekuti ndachizvimba miri ndofunga ipipi ndotonzwa zviri nani nanhasiwo pandavaona zviri nani. Nhasi uno pandataura nemi mati imimi muri kubva kunovaona. Makatanga kubva musi wavasungwa makambovaona here kuti nhasi ndo pamatotanga kuvaona muchitaura navo? Ndakaona musi handina kutanga kuvaona nhasi nezuro ndakavaona nemusi toti musi wemandi ndakavaona. Ndingade kuti munditsanangurire kuti muchitanga kuonana vane here zvavakataura nemi kana kuti imimi chii chamakatanga kuvabvunza? Chinhu chandakatanga kuvabvunza ndakavabvunza kuti chii ko mazviitire izvo zvakadaro. Havaikwanisa kundipindura vaingozuzuma kutya zvinhu zvavanga vaita zvizvi vaitya kuti ukabvunza. Saka ndakatoona kuti ndikaramba ndichivabvunza munhu pfungwa dzake hazisori panzvimbo. Saka ndakambomira mba ndambonyarara. Mama ndadzoka futi ndikati ani mazvozviona kwazvazvisika. Ndagara ndakataura baba Alice zvauri kuita usi kuitira inini ngatarise vana vedu. Chii wakazviitirei? Zvikanzi hanzi anga andirwadzisa. Ndikati wanga warwadziwa nekuita sei? Zvikanzi hanzi akandituka. Parwadziswa saka ivo vakanga vakufunga kumurwadzisa kumutorera vana vake. Munhu akavadya mari ndochokwadi. Akavadya mari. Vakadyiwa mari yekuti ndofunga vaipa munhu yana kupinda murudo kuda baba Alice asi akada mari yavo. Mari ndo yavakada.
wozi murume wangu anga asingamudori. Pakatanga kuzwana nemunhu vakudhakwa mumba wako yakwakuedza ukafi chii munozviitira vaidaira vatabalisa ngo usingatauri nemunhu ko munozviitira izvi zvakadai babalisa ndofunga foni ndo yakaiseta foni yao ndakatora foni yao mandaiseta kuti record every call inopinda mufoni mawo ndarecorda foni iyoyo vachitaura vachimaconservation vachita sei nguva zhinji aida mari ndo yaida chakati chapera kumba chino chapera kumba hakuna nyama kumba hakuna muriwo mari ndo yaida pamuromo saka ava ndofunga nekuzorambwa kwaunga wakuitwa mbva wati mari yangu wakadya wakuda kundiramba ndo revenge yacho wakafunga ndofunga mbva wati ndomurwadziso nekumurayira mwana ndakangoisa foni pauno kusvika ndofunga mari yakasvika pakupera vachituka vanangoti mwari ndibatsire baba vanenge ndine mwedzi kusvika ndoenda umaya angoti ndienda kunofara ndizvavanditori vari kaini dadaro dzakuma7 dzakudzoka datapa ndotoenda una zvehazvi uri kupi udei kwandiri ndiri bhazi kudzoka muri kudei utaona ndidagara ndongodzoka kuno zvehasha zvezva vangu nditi mai ndakuzviona chigai changu chakuda kuita ndakuchiona asi ndiri kupedzera radhondo ari mimi igendesvike kumba ikoko ndingoita sekupedzera vadaro ndikati toti vanhu vandandinawo pasaidi vakati yezvo kwakanaka here vanhu vandotanga vatsanangurira nyaya yacho muri ari violence dai waita seenanandianhu ari kutoramba kuti ndimurambe ari kuti hwana anofa hwana anopinda hwana anofa hwana anopinda mujeri da inini ndichafa iye achipinda mujeri kana kuti iye achafa ini ndichipinda mujeri. Imi munonzwa sei mai Alice mune vana 4 tiri kuona kuti yezvinezvi pane mudzimai hazvinei kuti munhu akaipa sei asi padeuka ropa patorwa upenyu munonzwa sei samai vakabereka? Ai ndotorwadziwa ndakarwadziwa asi ndakarwadziwa mai vandaivatsura ndofunga takatombonorovana kumashops ndanzwa nyaya yembata toenda mbata norovana pamashops vandavatsiura ndikatovabata fight vachirohwa nababa Alice ndikavabata ndikati muchakuwadzwa nababa Alice unonzwa vanhu vanotaura varikugara vachirohwa nababa Alice baba Alice varikugara vachirohwa munhu ndobva ndikati muchaurayiwa nababa Alice everyday vachigara vachikurovai madiko kusiyana nazvo baba Alice vaita nemari yangu ndobva ndasvika pakubvunza ko mune mari yacho yababa Alice yamuri kunzi murai vakati hana mari yababa Alice ndomapindura vakandita tikuona kuti mukuti mimi makamutsura uri kugara uchirohwa zvichireva here kuti baba Alice kumba imimi akanga asiri munhu wemhirizhonga kuti imimi mune pamaitomborogwawo? Aiwa 15 years dzandagara nababa Alice anamborohwa nababa Alice handina chero musara yavo yaida iyoyi kubva vakatanga kuzvita 2021 ndopa vakatanga kudanana vana chero vaita musara yavo iyoyi chero ukatosvika ukanetsana nawo kumba waitofuka kumba ezorara makuseni utobuda uenda kubasa utodzoka havaimbonetsana nemunhu wotokubvunza kuti kumba hakuna chii pati pazvanga zvakunyanya kupisa ka baba Alice vanga kutoita vachisamurika pavana vavo kudai vasingachadi kana kunigira vana chero ukapopota kuti maschool fees evana kuti ange vanga vane chinhu chakavapfeka chekuti nevana vavaite sei varambe vana vavo 2 years but pa2 years papa handidi kunyepa ana chaibhihevha chakashata zvosingotanga gore rino iri patanga ndopaatotanga kundirova chingoita chiviolence ndatazama photos atori mufoni mamwe acho aitondirova ndichitora ndizvo here zvamuri kuti mimi zvakanga zvaita kuti muzosvika pakuti ngatichisiyanai? Exactly, ndakatomuti ngatisiyanai because of ruoko rwake ngasingakwanisi kuridzora kadina ndikwanisa kudanana nemunhu anorova because marriage yandaiva pekutanga natsanangurira ina nambobvira ndarohwa ndozive mbamo yemurume akandibvisira mari ari tozikanwa mumba kwedu anambobvira handirova iye ndiye ainondirova madzimai ari mumba one ini nhasi ndasangana nechiti kwezvi and I'm a single mother ndingati ndiri widow
Tikati singo ndinganyipe pafi handiri wito. Murume wangu akafa. Ndongokurudzirai kuti murume wenyu kana akakurova akakushungurudza semashungurudziro andaitwa nababa, ngoteka decision yekuti uende kumapurisa. Then mapurisa acho ngavaite action kana munhu achinge auya nedambudziko rake. Zvandingangotaure zvangu. Mataura imimi kuti maitomubvunza kuti iwe wadi kutsvagira mukadzi wako imba. Mukadzi uyu maizivana naye here? Uye mukadzi uyu avewo nedambudziko here rekuti airohwa nemurume? Vaitorovana. Ende vanotogara vachitorovana. Akatouya nehanzvadzi yake. Achida kuti anzi tiyanane. Hanzvadzi yacho ndobva ndatoudza kuti inini hama yenyu handisi kuida. Pafe handisi kuda zvekuroorwa. And for now handisi kuda marriage. Mukutaura, vanhu vachitaura tinonzwa kuti baba Alice vaienda kuchechi, vaitopfeka bhachi rekuchechi. Zvichireva here kuti pavakatanga kufambidzana nemudzimai ndo pavakaregera kuenda kuchechi, kuti vakaramba vachienda kuchechi, asiwo tichiona kuti vaiita zvavaiita nemudzimai. Aiwa, nababa Alice taenda kuchechi. Pavakatanga kufambidzana nemunhu, vakatanga kuti svondo ino havaendi. Svondo inoya waenda. Svondo ino havaendi, inoya waenda. Saka vanga vaita zvokubira doro zvezvi. Votosvika ndoti baba Alice mamwa doro imi. Zvonzi aiwa maoreswa kunzwa ndambomwa doro imi. Ndototi aiwa handamboreswa kunzwa mamwa doro imi. Zvonzi aiwa. Saka vachingodaro vachidaro kusvika vazozvibudisa pachino ndakuita sei ndakumwa doro ndomazira ndakazozviita havachatoenda. Vakataura vaibva pekutanga vaindinyepera kuti nhasi kubasa kune stoko Sunday vachiziva kuti Saturday handiti Sunday wondinyepera kuti kubasa kune stoko. Saka vaibuda kumba kumapasti 5 vabuda kumba kumapasti 5 obva waenda kumba kugirlfriend yavo. Foni ndo yakandakazobata yandandakarekodha iyi kuti irekodhe every call inopinda mufoni mavo. Tinoona kuti hakuna mudzimai kunyange mabarika achizoitwa asi hakuna mudzimai angamboda kusheya murume wake neumwe mukadzi. Mukudaro imomo mukurwadziwa kwenyu tine mamwe mameseji atakaratidzwa ainzi mimi ndimi makanyora muchirwadziwa. Ichokwadi here? Oya pamwe pekuti mukadzi akasenda message, mameseji aitinawo aya. Mukadzi akasenda mameseji akasenda. Mamwe acho achitaura kuti ari kuti mwana wako Andile achaitwa nyama manje. Hatizivi kuti vakanga vakazvironga here kana kuti zvinhu zvazvakarongwa nemukadzi nemurume hatichazivi kuti mapurisa nyaya iyi munoitora sei because mameseji tinawo. Ipapo tachikumbira kubatsirwa nemapurisa kuti tizive kuti zvaifambiswa sei. Ndakavanyorera. Ndakanyora mameseji yayo. Tiri kuti baba Alice vanga vatora hanzvadzi yavo. Vaenda naye ikoko kunoudza tete kuti hanzi ndakuda kuita mukadzi wechitu. Tete vakatopenga ipapo. Vakati sekuru hamutauri muda kuita mukadzi wechitu musadza uchingeta mhuri yenyu kumba. Hazviite zvamuri kuita. Ene chinhu chakandirwadza ipapo. Tete vari kuti akabva atoramba ipapo kuti aiwa handichada nezvako. Uri kundidii? Ini handichada nezvako. Asi chaindinetsa kuti vari kurambwa handiti. Asi vairamba vachidzokera kupi? Kwavari kurambwa ikoko. Chaindinetsa aifona. Ndoda mari ndo yaida. Munhu asingaite sei? Asingadi munhu, asi mari yake aita sei? Iwo ndopuwa mari kweni ndoita sei nevanhu. Mumameseji yaya pane pakanyorwa pekunzi mubvise Andile pamba nekuti anozoitwa muriwo. Tingati here zvinhu zvekuti makanyora makagumbuka kana kuti pane kutaurika wakamboita kana muchiti makanyora kuti angaitwe muriwo zvange zvafamba sei kuti muzosvika pakuburitsa mashoko ya? Hanzi ndakati chii? Hanzi pakanyorwa kunzi wotobvisa Andile pamba nekuti anozoitwa muriwo. Takaratidzwa meseji yenge yakadaro uchinzi iwe unorohwa asi kuramba wakashingirira pamurume pamurume anokurova. Inini kuti ndizonyora izvozvo ndofunga kumashure kwese kuti ainogara chitukana. Mozati vanotukana vanhu vanotukana mumashoko vanotukana vanhu. Inini ndichiona mai Andile kubva pawakarohwa ndakarwadziwa kunge Alice ari kuita sei ari kurohwa. Saka pamameseji andakaona mufoni mai Andile vakasenda meseji audio nababa Alice ndikaivhura ndikaiona yekuti hanzi iwewe wakaudza Andile kuti muri muroyi saka unondida papi iwe usingadishi mwana wangu. Audio yanga yakasendwa mufoni wababa Alice ndakaivhura ndikaiona.
Saka ndo madada kuzama kuvaonesa kuti munhu anokuda anokurova here achikutukira mwana wako. Ndo zvandaida kuvaonesa izvozvo. Saka pekunzi uchaitwa ivo pavaitaura pane vaita vachitanzi achaitwa bhucha, asi isu hatina kuona pakanzi bhucha, takaona pakanzi achaitwa muriwo. Is it related nezvinhu zvakazoitika kumwana? Kutaurawo kwemunhu akanga akashatirwa. Nekuti munhu uyu akandisafisa ndomie ndakasafa ini. Pane here pekuti mukatasa mashure uko munokwanisa kuti zvichida dai ndakaita zvakati nezvakati, pamwe kutama kana kubva munzvimbo iyoyo, pamwe nhasi tisiri kutaura zvekuti murume wenyari muchitokisi? Iwo mwedzi unouyoyo ndaitofunga ndikati pamwe ndikambotama munomufakose Babalisi vakashaya shamwari munomufakose pamwe zvinoita nani. Sei mabata kushamwari uko muri kufunga here kuti tichida pamashamwari avo mukushamwaridzana imomo mune kafuririka kavaiita kekuti varambe vachifambidzana nemudzimai? Katoripo nokuti sometimes ndaifona foni yavo ichidayirwa neshamwari dzavo. Zvinzi aenda kutoilet ofona dzimwe nguva unzi foni yake iri pachaji. Saka ndiri kufungira izvozvo. Tiri kuona isusu kuti zvoni mazuva atiri anaya mazuva akaiswa pasaiti tavanoti idzo 16 days of activism against gender based violence. Asi tiri kuona kuti mishonga dzikuramba dzichingowanda mudzimba. Chii chamungade kutaura imini? Mumashure mati ndakambomuudza kuti siyana nemunhu anokukuvadza. Ndanzwa kamaroverwe. Unonzwa kane vanhu vandodzoka kwauri kuti amai alizika murume wako achauraya munhu. Vari kugara vachiita sei? Dzimwe nguva ndaiona matisheti akabvaruka. Munhu akatonditi amai alisingotarisa baba alisi kuti hapana here kana pane vanga kana pane zveshuwa ndakatarisa muviri mawo. Mama kamaro kuratidza kuti kuita sei? Kukurwa. Ukavabvunza vanga vasingatauri. Baba alisi avaitaura nemunhu ava. Baba alisi kososo unotosara kutaura wega. Vatorara kana kutobuda unogara zvavo panze unyara. Zvichireva kuti pana patakuita kunge tine vanhu vaviri ari munhu wani. Kumba munhu akapfava haatauri. Abuda kunze unorova zvekutosvika pakukuvadza munhu wechikuti vakatogofundiswa dhoketi mushure mekunge varova mudzimai. Ina handizozivi zvangu kuti nditi chii chavakapiwa. Nekuti pawakatanga kudana navanhu avairovana. Chero mufoni waitombonzwa kuti vanetsana kana kuti sei avaita sei. Asi kuti baba alisi vaigona kungoti kana kuti usiku wotomuka wotoenda kupi? Pakati usiku. Kuratidza kuti hamene kuti kune chinhu chavadedza here kana kuti chii handizivi. Vaigona kutoenda. Wozonzwa mukurohwa wako waitwa wainzwa uchiti murume wenyu akazosvika kuma2 achirova munhu. Handikureva kuti andisiya ndakarara. Bozi kumba kavanenge vasvika anenge andisiya ndakarara. Ende chimwe chinhu chaita baba alisika vaiti vane mari yavo vaitengesa muriwo. Vane mari yavo kana kuti iri 150 vainyora mufoni vodhaira. Vaitanga vari kudhaira namba dzemunhu handiti. Vodhakwa. Vaiziva ndine 150 pai. Vobva vaenda kumba ikoko. Vombonorara ikoko. Kumba vaizogona kusvika kuti kana kuma3 kwakuedza doro rozopera rako. Kumba vaimukaonetsana neni. Vaigona kuwana kana kuti muhomwe mune $10. Imwe yacho hamusina yatoro. Votanga kuonesana neni. Amai ndoti handitori mari yenyu ndoidii mari yenyu handidi mari yenyu. Inga ndongotaura chakati hamuna mondisiyira wani saka mari yenyu ndoidii. Saka zvinhu izvozvo zvakaramba zvichingonetsa. Zvichingonetsa musi ndakatofona foni yavo baba alisi. Ndofunga wakafunga ndakata. Ndobva ndatonzwa ndipe mari haubudi munosina ndipa mari. Baba alisi mbva watoti ndogokupa imwe mari yei ndambokupa mari yesori mai manje. Ndofunga kurowana kwangu vachiita sei kwavaita. Ndobva ndanzwa ndipe mari saka ndakabhoika namba ndakata handirambi nchinhu wakamunhu chinyasonzwa ndokwaari pandakata foni yangu. Vauya kumba mbva ndavabvunza. Ndikati kwemi mama muri kupi? Svika ndani kubvawa. Ndikati kubvawa kunonzi ndipe mari yangu. Saka wakazviona ndaita sei? Ndabatwa. Bva wangoti sori amai alisi. Ndozvakataura. Zvokuti ndikati kumba anoizi neni. Aiwa kana kunzi varovana nemunhu kubvawa. Havairovana nemunhu. Iko zvino izvi veukama kwenyu kwamakaroorwa imimi vari kuzvitora sei? Mai baba alisi vachiri koko. Vapenyu. Mbuya vari kuzvitora sei? Madzisekuru vanina handadzi vari kuzvitora sei? Vakarwadzisa hama dzavo. Vakarwadziswa nekuti hakuna asina kuvatsiura nenhau yemunhu yewani yeyo. Kana kasatete ndakaneta nekuenda kwatete. Ndichingonotsiura. Tete ndichitoti teteka. Maonera ndakuita baba alisi nekugara kwandaita nawo 15 years baba alisi vaita sei? Ari kuchinja. Chii muroora uri kuonei? Ndikati pane zvandiri kuona tete. Hanzvadzi yenyu iri kupinda mana 1. Hanzvadzi yenyu ichapondwa tete.
munomufakose vanofamba 1 o'clock vari 1 tete hanzvadzi yenyu ichachinja vari kudaro everyday here gogo vari kudaro everyday dai zvaibvira kana kuti mumbofamba nawo ndo zvandakapindura zvandakavaudza ndikati tete dai zvaibvira mumboita se mumbofamba nawo zvekuti unotombofunga kuti pamwe dai vakafambwa nawo ende inini wachoni pamwe ndototi pamwe dai hangu tisina kuenda kumuchato ka pamwe dai varipo vachitanga kupara musvai vakabva vatiza imimi nguva yavakatiza kuzosvika vabatwa vakambotaura nemi here havana makanzwa kuti vakabatirwa kupi here uye vakabatwa sei zvazvafamba sei vakabatirwa kuotafozi ini ndakaenda kuotafozi kumba kwomunin'ina wangu masikati wozi kwatete tete vakati mgogo muri kungoramba muchichema munosvika kupi muchichema ndikati regai ndimboenda kumba kwemunin'ina wangu ndokwandakasimuka mba ndaenda nditori ikoko kumba kwomunin'ina wangu ndofunga kumapasi 11 kubva tatonzwa dhori chinokwa mubva vatovhura dhoo mubva ndaona ndivo vari kupinda chandakakwanisa kutaura nawo ndakaudza kuti ukusunga handiti waona taigara chinetsa nenyaya yemunhu uyu chiona zvakusvitsa kujeri ndakakuudza baba Alisa kuti zvauri kuita izvi usafungeni funga chii vana vako nekuti inini nhasi chai ndinofuma ndabva ndotonoroorwa nemumwe murume asi vana baba Alisa vana ava ngatifunge vana ava ndo zvandakavaudza havana zvavakakwanisa kutaura ndopama muchinibvunza kuti usangana nawo pamukazodii ndakatoona kuti munhu yaanenge akutodisturbika pfungwa mubva ndambosiyana nawo vauya vanoka kuma11 mapurisa akazoziya sei kuti ndokwavari handizivi kuti mapurisa vanga vakungoronda vachingotsvaga umuhama dzese pamwe vangu vangorondawo zvavachitsvaga saka vakabva varara here pavasvika kuma11 vakadya here vabva varara havana vakatongogara pasofa mubva vangotandaura makumbo kudai vatoti mainini toda kurara panhu pakatambanuka ndobva ndatoti saka mumba imomo mamutoriwo nevana vangu akarara mudainingi ndobva ndatoti bamunini pamakombi ari panze hapana here pekuti munowaridza vaite se vatambarari ndobva zvikanzi nabamunini regai ndione kombi reupanze ndobva vatowaridzwa vanhu vese vari mumba vakanga vakuziva kuti ndo zvavaita ndiani vana baba mini namainini vakanga vanzwa saka hamuna kutya here here we are looking at munhu yes akanga akapara kumba menyu but aita izvi hamuna kutya here auya mumba mune vana imimi muripo kuti handiti tinonzwa mwana kuti munhu pamwe anitanga chamugara handiti asi zvazvazobva munhu back to normal imimi hamuna kutya here munhu asiya kunzi auraya vanhu auya pamunhu aina hangu semudzimai wake handina kutya handina munzwa kuti munhu wakabereka naye vana handina kutya handina kana kutombovatya ende unenge wakutonzwa tsitsi because ndakatotanga kuvabvunza mambodya here unotoona fesi yemunhu kuti ndofunga hana kuna chinhu chaambodya vaingoda mvura ndovaiti vakanga vari kupi kubva nguva yese yavangatiza usiku kusvika pavakambotaurira kuti vakanga havana kutaura chinhu ndaitoona ndikutovanetsa havana kutaura chinhu nekuti pandakazoda kumbotaura nawo nyaya ndo pandakudza ipaipa kuti vaizuzuma kutya zvavanga vaita zvevachizuzuma vachitya ndo pandakavabvunza ndikati foni iri kupi ivo vakatondipindura kuti foni yasara pai pachaji ngotanzwa sungirwa pamba pehama yavo hanzadzi yavo ndiwo mashoko andangonzwawo chete saka which means kana kuti vanga vachitozivawo kuti ndozvaita hanzadzi yavo ndinongoti zvamakaita zvanzvakaipa nokuti hamungagamuchire munhu vamukuziva kuti auraya mwana innocent so 5 years vanhu mongogamuchira munhu muchimuchengeta pamba it's very bad saka ngatingodzidzai kuti vanhu patinenge takagara nehama dzedu munhu akaita chakaipa dzidzai kuripota kumapurisa nomaitai hama yako because chakaipa wati modai variwo vaurayirwa mwana munhu yewo tonyararawo tine musungwa zvakaipa saka tingoti vanhu dzidzai kuti nyange iri hama yako kanganisa ripotai nyaya kumapurisa musavharidzire huro uipi hwemunhu nekupamusaka pekuti toda kuti munhu asasungwe zvakaipa iye zvine zvingatione kuti way forward muri mudzimai munoshanda here mune zvamunoita zvemaoko here kana kuti baba ndo vaichengeta vana baba ndo vaichengeta vana saka iko zvinezvi what's the way forward zvamungati iye zvinezvi takunoti baba zvinezvi havasisipo asi vana zvikoro zvichavhurwa vachada kuenda kuchikoro vana vachada kudya hongu yezvinezvi vari kune imwe nzvimbo iholiday asi chikoro chichauya vana vachada kuenda kuchikoro saka zvichafamba sei iziti kuti hama dziri kuti dzichapindira kuti dzizobatsira kana kuti ipapo apa handisati ndaziva nekuti hamawo dziri kumboita nezvekuviga mwana
mwana akaurayiwa nehama yavo varumboita nezvekuiga vana pamwe kana vazopedzawo zvekuiga vana kuchengetawo nemukomo wavo nekuti vanhu avo vakabatana family yavo vanhu vakabatana saka vanongoisa musoro pamwe chete. Ndozvandandaida kutobvunza kuti uku kwakaparwa mhosva muri kuenda here semhuri, saka vari kuenda here semhuri uye vari kugamuchirwa sei? Inini vakangondiudza kuti vachiti taenda tagamuchirwa zvakanaka tikanzi chema ichi mwana ndozvavakandiita. Imimi makakwanisa here hongu namai vemwana wemainetsana asi nemwana mamusina chitema naye nekuti mwana makakwanisa kusvikapo here kana zviri kungokuremerai muri kungorwadziwa muri kwamuri? Handina kukwanisa kuenda ikoko nekuti ndofunga tikatotarisana mai vemwana uyu pangatobuda zvisingaiti. Handina kukwanisa kuenda ndongorwadziwa mwana ari kundirwadza kunge mwana wangu saka kuti ndikwanise kunotarisana mai vemwana uyu. Mashoko enyu amungade kutaura ngatiti mapiwa mukana wekuti mutaure kuna baba Alice uye kutaurawo kune madzimai, chii chamungade kutaura? Ini chandongotanga ndechekuti kana wada murume wemunhu usamupe mushonga. Kana wafunga kuti hauchamudzokera kwawakatora mushonga unoita sei unorutsisa munhu nekuti munhu kana ukamurutsa kana kuti dewa kutotiza kutori nani kana uchida kuona ndozvichazoitika unototiza panototanga wapa munhu mushonga uya hauchakwanisi kuubvisa. Vanhu vemushonga vanongokupa vaya kuti uchiubvisa hazvichaiti murume akuita kunge benzi akangokufunga chete akutotera. Nyaya yemushonga ikai iri kuramba ichibuda nekuti kunyange madzimai mamwe atakataita yekuti mushonga chikafu chako chepatoro nokundivana kwawaindiita sei uchinamara dai kupfekera mushonga kuti unakirwewo haisi mhosva kuti anzi ungati blame kuti hanzi tamuurayira mwana noti hanzi vanhukadzi munopfeka mushonga. Kupfeka mushonga ndei ndichitirewo kuti pamwewo zvingaitewo asi hazvirevo kuti upenyu hwamwana kucheka mwana ungori kucheka huku nekuti ndichekera uyu yangu aiwa. Sei muri kusimbisa kuti pakashanda mushonga apa? Inini ndandikuudza kuti 15 years ndika na Balisi. Unotoona babalisi babalisi munhu aida vana vake. Babalisi aida vana vake. Zvekuti dzimwe nguva Sunday aiswera nevana vake kumashops achifara nevana vake. Kubva papinda munhu zvakabva zvatanga kudai. Zvichiningira baba Alice anga akuita kunge vana vekuku ndochi vana vake manzwira andiri kuzviita. Iye wacho akakuvadzwa zvikunzi ndo yanga iri best friend yavo. Ende mwana wavauraya vaigara vachitaura kuti mwana iyeye ndiye mwana wandinoda ende mwana uyu ndichamuitira zvese zvaanoda asi ndiye mwana wawasvika pakuuraya. Kana kubhora kumabhuzi hanzi vaenda naye mwana iye. Saka ndosaka ndikuzotaura akakuvadzwa kuti akapondwa hanzi ndo yanga iri shamwari yavo. Kumba uko baba Alice mukana wekuona vana wavo wanga vasina. Vaingosvikawo ma6 o'clock vobuda enda kubasa dhedhe osiyawo mari yemazepe vana vobuda vozoka vana kuri usiku handi vana vanenge varara hapasina kana kuona baba wavo hapasina. Ndokuti haisi nyore kuti une mukadzi mumba wotora foni kutaura nemwe mukadzi wakarara ini ndakarara achitaura nemwe munhu saka memichi zviri nomwe izvozvo ndozvikuita kuti mufungidzire kuti pane mushonga wakashanda. Pane mushonga wakashanda ipapo kuna baba Alice. Rega ndikutorei bheki muri kubva kunovaona mucharamba here muchienda muchiona murume wenyu? Zvii zvimwe zvamukuita kuedza kurerutsira murume? Panotsvagwa makuita here? Chii chiri kuitwa? Pari zvino ka ameno vanenge navachandisa ndambogarawo navo pasi kuti vari kufungawo kuti woita sei nemukoma wavo. Ina handiregi kunoona nekuti ndo baba vevana hazvife zvakachinja. Alice baba wake ndiye Thomas Nyamugaye saka ini ndongoendawo ndichivaona. Ivo chero pandasvika ipapo vatondisimbisa vakati shinga mukadzi wangu bhoza vari kuti ndaona kuita ngori kuzvimba. Ndikati pamwe bhipi mbva vati shinga uchengete vana shinga. Vatondiudza vakati kunditsura kwese kwawaita amai Alice ndasingafungiri zvasvika pakudai. Vakutofunga kutoregreta mashoko angu ese andaivaita sei andaivaudza. Asi mumashuromu hamuna here netakambonzwa vamwe vaitaura kunzi vakati kusiyana kwangu newe umwe anenge afa umwe amuchitokisa. Imimi hapana here pavakambotaura neyekuti mukadzi uya ndichamuita zvakati sezvaari kundidai so kana cheo zvavakambotaura mumashure? Inini pandakavabata vachirovana ndaenda navo kumba ndakavabvunza akati chii baba Alice pamwe pane chinhu secret imwe iripo yosoda kuti ase kundiudza chavakakwanisa kundipinda ndekuti munhu akandidya mari yangu plus akasafisa vana vangu. Ndo mashoko avakandiudza. Zvichida kuti mukuedza kuti mushonga wakanga wabiwa kubengenuka.
mushonga wanga usina kubengenuka asi munhu yairwadziwa kuti munhu akundiramba asi akadya chii. Ipo pacho pavairovana ipapo ivo vanoti hanzi ane mari yanga akumbira kuti ndipowo mari ndikakanda raundi ndokupa mari chii manheru. Saka uyu haana kudzosa chii mari. Babalisi ndipo akaenda kumba kuye. Handisi kuti noizi yakatanga sei. Bosi ndakazongonzwa pamapurisa pacho chinzi chawarambira kundipa mari yangu chide ndisina mbuya kupi kumba kwako. Ndobva ndikati ivo vakakupinda zvikanzi hanzi handiti kwainga taimbodana nawani hanzi ndozvaandipindura. Ndokurohwa kwakaitwa. Saka chokwadi chiripo chatoti ndakanga ndamuramba asi ari kuramba kurambwa. Ichokwadi. Kumuramba akanga aramba. Ari kuramba kurambwa kuti ungandirambe wakadya chii. Ndo pakupindira nyaya yekuti muri kufunga kuti nenyaya yekuti mushonga wanga adyiswa futi waita kuti aramba achidzokerako. Mushonga wanga adyiswa waita kuti aramba achidzokera ikoko. Ndakashaya pendi yababalisi kumboko. Madhezi avatanga zvinhu izvi. Vakatakura musi wendakavaona vakatakura mapendi 2 ane vakapfeka imwe mubhegi. Pendi iyoyo havana kurara kumba. Vaenda mbva wandinyepera kumba zvikanzi ndikuenda kunotora mombe kwabhora. Vaitora mombe dzekubasa kwabhora vachiuya nadzo kubasa. Mbva wandinyepera ndikuenda kupi kwabhora. Foni ndo yakazondiudza. Vakufonerana zvinzi ndikuya manheru. Ndikuya mai manje ndikusvika ipapo. Babalisi mbva vanorara ikoko. Varara ikoko pavakadzoka pendi havana kudzoka chii naro. Handina kuriona nanhasi. Semudzimai aisa zvinhu zvemurume wake. Zvemurume nanhasi handina kuriona. Ndofunga mukutukana mumashure ndakatombowatukana nenhau yependi iroro. Ndikati ndine pendi rababalisi ramakashaya ndikurida. Ndobva vapindura zvikanzi asi unoti ndinoroya here ndotora pendi remurume wako ndinoridii. Ndo mapindiro atakaitana. Nanhasi pendi iroro handina kuriona. Saka ndikufunga inini kufunga kwangu nezvavo zvakuita babalisika. Ndofunga kuti pamwe pendi iroro ndo rakanoita sei rakanoshandiswa. Tine urombo nekuti tichikona kuti umwe mudzimai arasikirwa nemwana imimi murume hamutomboziva kuti achanga asisiri paro yenyu kwenguva yakareba sei. Kunge zvanambotava mashoko ekupedzisira ngatiti makatarisana baba Andisi chii chamungade kutaura navo. Kuna mubandisi ndatovashingisa ndatovasimbisa mandabva ikoko ndika ndo zvatovapo motoita zviripo. Ini ndiri kunze ndichangoona zvekuita nevana. Imimi muri muno because ndaitoona kunge pfungwa dzavo vari stressed hysteric. Bozo watosvika pakunditi usauya every day. Vatanga uchema wakatarisana neni ndikati musacheme ndo zviripo makutotambira zviripo ndo zvandasienda vaudza. Makavatarisa imimi is he regretting what he did. Panambotara mashure unonzwa mumwe munhu achiti handitomboziva kuti chii chakaitika pandiri kuti ndiite zvakadai so. Imimi makavatarisa pane mumwe munhu wekuti ahamboratidza kuti ari kurwadziwa nezvaakaita. Imimi murume wenyu mamuona nhasi muchitokisi ari kuratidza here kuti he is regretting what he did. Nazvizvo vari kufunga zvavakaita nekuti vatonditi ndendakateerera hangu mashoko avaitaura amai Alisi ma1 ndo zvavaita. Vakati ando pandazovasimbisa ndikati ndo zvatoitika mutotiteerera zviripo. Hapasina zvokuti kana kuti ma1 kana kuti chii hapana.